Welcome to TFFS TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Muprofita wedu wenhema Passion Java Panganai by Birth oundurwa naMaloti X yaWindsor akazodana naHulumende achidedzera kuti Passion Java ndiye ari kupedza maartist macareer avo eZim Dancehall. Terera munzwenga zvakaoma Maloti aenderera mberi urere nyika iri. Pepe paneshiti vanhu vari kuona dhanzo ngepono pepe. Ndenchiri yavanhu akaita sana Passion Java pepe. Imata vanodherera ende vari kukanganisa music industry especially Zim Dancehall. Why? Because vari kutenga maviews ende kutenga maviews kunokonzeresa kunoyeka trending zvekuti maartists ane masongs ari kunakidza vanhu zviri genuine zviri organic anogona kutotadza kupinda mutrending nenyaya yekuti mume muchitengera maviews muchisponsor zvimasong zvenyu zverumba zvezvo zvoukuimbisa vanhu zvezvo. Ende inini pandakaona kuti Passion Java anotenga maviews ndepekuti last week but one right a friend of mine ari close kwandira akandifonera akati unoita mari like kuvaiba song yemunhu woposta video ndikati asina ndambozviita bva nditaure timira nditaure nawo anondudza kuti ndiani ndobva nditi ndavati 200 but vatanopa 100 vandati abo sende kungota munhu aringoita sei aringoinquire nditi mangwana makusend first thing equity mangu makapinda $100 ndobva andifonera zvikanzi isong ya Silent Killer kuti Kids ndati alright ndichaita video inini bva ndatoenda paYouTube sister nge beta ngatimboinzwe ka song yacho uzoivaiba uchita sei uchigona kuiimba uchikuitedzera chichi tatoenda paYouTube takuona song yakanzi 3 weeks ago but ine 1 million views apa yanga itori number 7 on trending. And then I was like, what the fuck, kana song ikaita 3 million in 1 million views in 3 weeks, it means the song iri kutotererwa. It's basically like it basically means the song is a hit. And it ndopa ndakaona kuti vari kutengera ma views because what's the point yekuti song itori ne 1 million views in 3 weeks monzi munotengera munobhadhara vanhu unobudisa $100 uchipa Maloti kuti avaibe song kunge song isati yabuda kana kuti song isina ma views ida upushwa. It doesn't make sense kunzwisisa level re 1 million views by 3 weeks song yaspraga yekuti Maruzia iri kurira chaizvo asi yakariliswa musi wa17 March yakapinda 1 million views about some 5 days ago. It took it 3 months. Then kuvanhu vanotopisa chaivo vanobhoira vakaita sana Nisha veve song inogona kutoita 1 month yoita 1 million views but unenge uchinzwa pese pese asi song unenge uchitoinzwa ichirira pese pese kunzwisisa kana ndanyora yakilatia ndio masong anoita manumbers akaita manumbers iwayo asishamise because song inenge ichirira ri song yacho yekuti Kids iyoyo inandina kwandakati ndakamboinzwa inini besides pasim celebs paya pawanenge watonyora kuti vapostwe even pa TikTok chaipo andina pandakainzwa apedza kudaro ndobva ita futi song naJunior Spraga kokuzoimbisa vana rumba kuimbisa vanhu music inobhowa zvaakamboita Enzo Pepe akamimbisa chisong chacho chekuti highest score chacho like iyo mageto yetsacho waimata futi vanoda kubata womamiswa pamwe chete nababa wavo Java iye because vari kudherera vaita muzerere mudhansi uhamuye panapa motanga kutenga maviews ende iwewe kana uri uchida kuita sponsor nditi why uchida kuganira muzvinhu zvemangoma zvausingazwisise. These are the people vari kuuraya Zim Dancehall ndo because ana Java vacho futi vakatiwaniswa mbiri through Zim Dancehall vachiimba kuchisport kuyakwe ndoko wakazivikanirwa ikoko but nanhasi kavanoda kungovhiringa chete hanti mbiri makaiwana saka zvekutozokwana mangoma zvekuganira muchiita zvinhu zvamusingazwisise chi ende inini chinondibhowa ndechekuti isusu maZimbabweans nemaartistika tinongoregerera vanhu vachidherera vakaita sana Mata vakaita sana Java just because vane tumari just because vane tumari munhu akutozvita kutovhura studio like what the fuck chiko chiri kuitika vanhu vongosekerera munhu achiita basa rekutenga maviews because iwo saka iye Java wacho itori Mata inini akatondoona kunge ndiri artist rechinherera inini zvekuti ndingabvume kuitiswa tumadiriti wemutonono twakadaro tokunzanzi nditakupa $100 vaiba song endoza song kuendoza song ine 1 million views iri kurira kasika endorsement mukuida iyi karitso kakaona kakatoita kambwa kaya kakatoita video kakaobvious kakatopiwa mari yekuti kaite video usupporta zvinhu zvisina basa ende mari yoyo handitombovadzorere chipo because wanzwa nekushandisa mageto youth for free. Isusu tiri mageto youth tine influencer satina mari saka tofanira kushandisa influence yedu kuita mari but iyo vakutoshandisa influence yedu kuita zvinhu zvakadhakwa. The motive yavo it's not even money kuda kungovhiringa because tumari vanatwo saka chavanongoda kuvhiringira mangoma chii. What's the point? Reason yamwe muda kuvhiringira kuda kukwana mudhanzi ndei mene dzedze dzinouya dzinotanga kuvhiringa vamwe wotora maproducer aifanira kutozvisimukira ega zvakaitwa kapitika ikayana body slam wotorwa wotanga unoiswa zvekushaya chinzi yauri kuitiswa zvinhu nemene mene ndiana wiki novaya vanongopa vanhu mari vongoita yauri kuita hapana paunonzwa achiti vamwe achomboonani navo hapana paanomboda kunzi he chizondiimba wotanga kutoreswa mavhidhio zvekushaya uchiitiswa tumapopai tusina basa kana kuda kusponsor vakamutora pitike uya akadzoka apera akadzoka na-levels vatoo kumberi nenye ungoti hanzi enda zotorwa nemene enda zoita sei Sam Crispa akatorwa futi akaendeswa kuCape Town career ikatosvika pakutopera asi munhu akavhura chisport yekusouth akatorira zvenguva iyoyo mageto youth ndio anoblema futi because especially vanhu vanoimba Zim Dancehall vanokorerwa nezvinhu zvisina basa wanzwisisa mukorerwa nezvinhu zvisina basa muchipedza futi vana Flex T akauya wana achichema nenyaya Java kuti akaimbiswa mahara anzi ndiimbire song akapiwa $10
uswera muchisekerera vanhu vakadaro dai kuri kunzi mageto edu acho ari kuvapa something havana kana something yavari kuvapa tobva taenda futi kuti anambwa vaya ana tembomani vaya vatotanga kuadvertisa chicapclash chavo cheche chekuti vabire vafana mari gore rine remusawinisa vanhu mota ipai vanhu mari vanhu vanofanira kuita stand up kumisa vanhu vaya because vane mari but ivo vanenge vada kuburitsa picture yekuti vari kubatsira mageto youth but vachitiitisa zvinhu zvekushaya ngunzwisisa munobhadharisa vanhu ma$5 kuti vaende kucapclash kweke mowawinisa mota dzakafa kusanyara kwacho gore negore motanga kutointrodusa futi zvekunzi capclash zvitori nani munhu awine 3000 pane kuwinisa munhu motikari yakafa. That's not it. Chimfanangwere light chiya chakafamba nemota 3 days apa mbiri yatekeshera nyika yese onzi wakawina mota mota yacho yakafa iye wacho wapiwa mota yakafa kudaro izvo zvangotambura anenge akangonyarara nyika yese ichitongofunga kuti akawina mota but zvinokonzereswa nevanhu vanosekerera maartist anosekerera zvinhu zvisina basa munzwisisa anosekerera zvinhu zvisina basa wakabva kupi kwana Java vaya zvekuti vanouya utanga kuda kutotaurisa muzimu dance pa music zvinhu zvavasingatombonzwisise inini handizvifarire inini. It's not okay and it has to stop. Ndezvekushaya zvezvichiitiswa maartist zvazvi anoita zvezimu dance anozvizira kupi zvinhu zvezimu dance zvekutani uya utanga kuda kuganhira kuita sei zvimutonono zvega zvega. Saka inini handamari yandodzosa and handavhidhiyo yandoita handiparticipate mumadhiri emutonono ipai masocialite echinherera ana riti ikokoko muchipanana tuma100 US muchiita seikoko zvichinherera kuti madhiri twenyana ita ikoko kwete kunoko. Inini handamari plus handi mune mari remi $100 haisi stereki kwamuri taine vanhu vefeki ikoko muchisimbisana zvekumama ikoko zvefakeness kuno kumaya panapa papengerwe baba handisi socialite echinherera handiparticipate mumaskits. Thank you mataka DJ ini nekwaJava wacho futi. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naMaloti. What do you think guys? Because nyaya yekutengwa kwemaviews yakabvira kare zvinzi Passion Java anenge ari kutenga maviews and of which mukatarisa mazimu artist ese akashanda naPassion Java akatopera. Saka ndozvotaurwa naMaloti kuti ndiye ari kupedza mazimu artist haagoni Passion Java itsotsi.